As the factional fights panguva inoi are intensify the regime. Panapa people have come to understand. Kuti people now they are giving him excuses. People now they are fearing kunoatenda those meetings. Sana bina mashoko anoyachilika panapa anachiexposwa naokumana veintel unity yekozwa vachiti this elect screenshot inoonekwa kunzi ndeko bikita DCC poonekwa kunzi vanhu vese panguva inoi they are now fearing to go and attend the meetings nokuda kwemafactional fights vachityiraraura mangwana kuti ndikazoonekwa ndava kusite uku kana kusite uku makonzekwenzi andosangana nawo akamira sei. Sana buda mashoko mudanyirwa panapa ubva wasubscribe walike on the bell icon akomuna ikozo vanopindwa inhau yavo vanyora chiti breaking news elect screenshot of ZANU-PF Bikita DCC members making excuses to avoid a meeting due to too many factional fights in the party. Vanobuda panapa chisa the screenshot ramuri kuona vari vakomana munachibvunzo chiti team mavakopi time please manobuda nyora chiti manyika nawo mamunanyora chiti mandiki nawo. We see some other responding wachiti morning comrade J, hope I find you well. My deepest apologies. They've gone to Madam Mawe for a funeral. Mova nemusangano wakanaka muwa ari kuyachi paexcuse vanobuda nyora chiti on the way using public transport that is so slow. My apology if I get there late. Vanopinda vachiti apologies, I'm out of the country nebasa. Vanopinda vachiti sisi beauty chabaya, apologies vaenda nasisi vavo vanorwara kuhospital. Vanopinda vachiti my apologies, I'm not too well. Vanopinda vachiti not too well again. Toona kuti panapa vakomana vekozwa vachiuya vachiexpose this conversation vanoita masviko vachiti this is because of the factional fights ari kuitika nemafactional battles. Now everyone they are now fearing havasina that motive yekuti vanenge vachinoattenda their own meeting yemusangano wavo, but panguva ino nemafactional battles ari kuitika now they fear kuti ukazoonekwa uri kwakati tomorrow unogona kuona matables akutendera. Mashoko atiri kuona chiexposwa nawakomanikozwa they are really sure kuti this political party is now in a deepest factional battle. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mafunguro enyu, musaona subscribe or like channel on the bell icon.